Nice show, $95. Munoiziva mari yacho? Philip Mshonga anakuya. Ane mari. Bajwa namba ka? Hell no, $95 $87. Kokena. Mshonga. Tena Mshonga ni $424. 424. When you say, no, name against regular. Mari diary ni. No Mshonga ani $80. Diary ni name. I tell you diary ni. 2014. Unopenga 2014 motoza. Vaisire mari dzatorwa idzo. Ende munosaina tisingabvunzana kuti zvikubatirwa rini mudzoka kupedza nyaya yenyimba na 2014 ende musaina amaya ushamisa kuti azindo za $45 enda mchichinya imama ino kukura kwese ende musaina 2014 amunyari interest Alvinangana interest ikamboiswa ndausoda kuvunda ndwausukoita wangone mari iwe waisi inira ndine 175 kudai neinterest dai akaisa interest ipapo yaukutaura dai yamari zvakaitika manje ndozvokuti usanyepe iwe ndiri kutaura chokwadi kaisi ora nhasi wanzi unosvika chemari nhasi ndobva nazi ndino $425 ndo pano pari kunonotsa kuti alright afana kuipa inini ndine chikwereti chemunhu ya2014 pane makore mangani 2024 pane 10 years wafungira kwe interest mine chitokalculate titokuwedzera mari iwe ngatishandise baseline ye22% per year 22% per year tinobhadhara mari pa10 years usaite utsinye nemwombe hazvina basa izvozvo zvezvakutaura toda uya kutaura kuti 2014 imari yawana kufunga dzakara kwako dai uri waisa interest dai wane mari aiwa nenge pano mari zvinodzimbo hazvo kuti munhu vaisire musi wa5 afa wabhadhara chikwerecho amai musi wa5 mufa wamabhadhara iwe musi wa5 musangabhadhara makaregesa tokurakidza chitunoita sei ndinoda kuti ndivajekesera noti nyaya haisi first time ikatombopinda mukoti ikatotonga mukoti vakatopuwa deadline okubhadhara vana aiwa zvitoona kuti muri kuvaregerera havasina basa nezvese avada kuiswa deputy sheriff abatirwa kubhezi kudzokeredzwa futi after 6 months achidziya mombatira futi musi wa5 ingai mabhadhara kuno kudaro pazvinokashama mishonga nechei after 10 years chichemanenge chiripo ndechekuti takaenda nemurume kukoti taenda naye kukoti takabva tanzi mari dzenyu dzemukuziya dzamukanyorerana muchitora zvinhu imari inini ndino $40 pa $40
$40 zvakanzi mari yakamira sei zvikati mari wazesa chimbadzo saka isusu tikuya takabata mari dzatikaona dzedze kwakati sponsor pafoja kuti kana makohwa makore mangani shamani yachimbomira iwewe makore mangani chakakutadzisa iwewe kuti koti yakubvumira iwewe kuti piwa pamunhu $40 chakakutadzisa kuti umupe $40 yake chii wakati zvo ndikuda yese yakakwana chimbadzo inzwaka iwe ndonyaya yakaitika teerera kachimboteerera chimbotanga wateerera dare rakakutongai rakati mupe $40 chakakutadzisa iwewe kuti uzosvika pa10 years usati wapa munhu yeye chii wakati ndandambire mari iri pabepa ndoyainyandu saka dare rakabvaatisatitonge nyaya yechimbadzo chikuda ikunze wakadzokera here kudare kodara raifana kukudza maconditions ekuti unofana kudai sei usina kudzokera ipapa hatinozodzokera taiti pamwe iye achauya kuti wari umwe chitipai uye ndianouya iye wautoona ndiani kwakuya kwauri ayo vakairamba mari ayo chitiisisatikwanise kubatsirei musati maenda nyaya tikaenda kukoti isusu vakabva vatotongwa kukoti vaitobvunzwa mari dzavo nguva yacho tichitowirirana tiri pamwe chete vakabva vanzi mari tikuida musi wa1 June kana sita mistake vabvanzi izvoni pane uyu ndiyakada kutoisa chichemo mukoti abva atati chikumbira kuti titsvage muchana bhanzi nonguva yachakusisina nokuti makatononoka kuti hara agreement yenyu iri apa paitotaura musi wa24 makanonoka tsvagai mari nguva yakakwana musi wa24 musi wa1 June ndofunga ndikazodzokera koti ndikatonzi koti no our stage yatopfuura vakutoda kuendeswa kumadepty collectors zokuti haisi nyaya yekuti apo ada kuedza kuda kutwista nyaya yekuita kuti ngaitengo yechimbadzo yenge isire yechimbadzo even matoona kana dzemwa uyu anotoziva nyaya iyoyi omapepa ako vakuru tati musi wa5 next dare redu musi wa5 May amai mazvinzwa tazvinzwa ishe amai ndinonoziva here ndiwo havanyadzisa